Maswera sei masikata kana kamuri yeZimbabwe ndinoti wa Washington marimira kana kuti Boshongora correspondent wa ZBC National FM. Muri yeZimbabwe ndiri panapa panguva ino muri yeZimbabwe. Nati ndimbokupa zvimwe zviri kupisa kana kuti zvimwe zviri kuitika mukati menyika ino yeZimbabwe. Mukati menyika ino yeZimbabwe muri yeZimbabwe. Ndine mashoko andinawo anogona kunge achibvisa hunhu hwedu. Anogona kunge achiti hunhu hwedu hunogona kurasika nekuda kwezviitiko zvakafanana nezvizvi. Nyaya yandiri kutaura panguva ino muri yeZimbabwe inyaya yakaitika munzvimbo inonzi yeKwaGutu. Ndiri nzvimbo yeKwaGutu muri yeZimbabwe yakamira yakadai. Bozho yakamira yakadai so. KwaGutu kuna Tezvara. Ndingangoti mukomana akaroora mukadzi wake. Aroora mukadzi wake aina baba vake. Baba vake vane munin'ine wavo. Mukomana uyu achibva aroorowo mudhuze imo muvabereki vake achibva agara nemukadzi wake. Mukadzi uyu akauya nemwana waakaita, ane mwana waakaita nemumwe murume asati aroorwa pamba apa. Achibva azoroorwa nemurume uyu ndokuita pamuviri. Vanhu kubva kare vane zvavaiona, asi vanhu venyika ino nokusada kuparadza, nokusada kushorwa, nokusada kunzi vane makuhwa, havatauri zvimwe zvavaiona. Chikonzero vange vasina umbu hwakakwana. Vanhu vanga vaine nyaya nemashoko ekuti muroora ari kunadanana navatezvara vanove munin'ina wababa vemurume wake. Ndiye aizikanwa nevanhu. Yet azvizirizo muri yeZimbabwe wongu muroora aidanana nababa munini, munin'ina wababa wemurume wake, asi aidanana zvakare navatezvara vanove ndivo baba vemurume wake muroora uyu. Sei ndadaro? Inzwai muri yeZimbabwe kwandoda kuenda nenyaya ishi. Muroora aigarawo padhuze, murume wakachimboenda kunosheva nezvaari kuita. Zvakaitika rimwe ramazuva ndiri kuti muroora sezvaidanana natezvara vake severo vaviri, vana tezvara vakanodhumana kumba kwemuroora. Vadhumana kumba kwemuroora, baba munini ndo aiziva chero ndodana nemukadzi uyu, asingazvizivi kuti mukoma wakewo vanove ndiwo baba vemurume wemukadzi uyu vari kudananawo nemuroora. Pavakadhumana baba munini vakabva varowa rivhesi ndokubva vatiza, asi vakazviona kuti mukoma andiona, saka sezvo iye aiziva kuti anodanana nemuroora akabva ati zvavandiona nyaya yangu yafumuka, mangwana ndichatarisana sei nevanhu, ndokubva amwa poison. 10 euro she will be for wakachiwemba kimene kiasha Meridian Coast. Murume uyu amwa mushonga akakwanisa kutakurwa ndokuendeswa kunzvimbo inoiswa vanhu vanorwara. Kusvikira mukomana uyu ararama, haana kusangana nerufu, ndati haana kufa kunyangwe akamwa poison. Right. Zvadaro muri yeZimbabwe akabva ararama. Kutaura kwandiri kuti muroora uyu anga ane pamuviri. Baba avacharwari, asi kurwara kwemishonga munoziva kuti unogona kupora, but mukati zvinenge zvakaoma. Muroora achibva azosvika nguva yokupona mwana wake, amwene amai vemwanakomana ane muroora uyu ndikugara pasi nemuroora. Mushure mekunge mwana uyu paakaponwa akabva aramba kuyamwa, ndobva aramwa zamu. Pachivanhu chedu kubva kare muri yeZimbabwe tinozviziva kuti mwana akazvarwa akaramba kuyamwa, vakuru vanogara pasi nemukadzi anome ndiwo amai vemwana wapona mwana uyu, votaura naye nzira dzakafanana nokupupura kuti pane zvimwe zvaanoziva here zvingava zvinokonzeresa, kana kuti bvuri zvaro, mweya wetsvina, mweya yakafanana nehuroyi, mweya yekutemerwa nyoka, nyora, kana kunguti munhu akasviba anogona kuti mwana arambe kuyamwa mukaka. Vabereki anova kusanganisira vamweni vakagara pasi nemuroora vachimubvunza, muroora hauna chaunoziva here, hauna chaupombwa here, achibva aramba. Zvadaro vanhu vakaenda kuna baba munini kunovabvunza fair kuti baba munini, tinozviziva zvamaimboita nemuroora uyu, tiudzei mwana hasi wenyu here. Mwana kuti agoyamwa. Baba munini vakataura mashoko akuti chandinogona kupupura ndechekuti muroora hongu ndakadanana naye, asi zvokusvika pakuita mwana handizirini. Mwana akaramba asingayamwe, apo mwana aberekwa mwana mudiki, mwana aramba asingayamwe, muroora akaiswa pakona, kusvika akudzwa kuti mwana akafa uyu, mwana wedu pano imhosva yako, tinogona kukusungisa. Muroora achibva abvunduka. Muroora akati aiwa,
mirai ndikuzivisei, mirai ndikuudzei zvandinofungidzira zvimwe zvezvimwe zvinogona kuti mwana anogona kuti arambe kuyamwa mukaka. Zimbabwe mateerera here kuti ndikuudzei kuti ndiani akataurwa kunzi ndiye muridzi wemwana, ende kuti chii chakaitika nguva yakataurwa nemuroora kuti Nenge ndiye muridzi wemwana, ende munofunga kuti chii chakaitika. Zimbabwe zvinosuwisa. Wamuka Seko Talent Tale, Molini Mebo, chimuti ndiri kuzonoti makachibata, Samanyanga Grace, Rumbi Sima Igwa, Natasha Matenga, Faith Mudzuka, GS Mopu, pamwe na Talent Tale, mukase Elvis. Right, Zimbabwe ndezvimwe zvinondiri kutaura izvo ndiriga. Saka regai nditaure ndichiti izvo. Muroora uyu ane mashoko akazotaura. Muroora uyu ane mashoko akabwereketa, asi achipedza kumataura mashoko aya, mwana wake akabvatanga kuyamwa. Munofungidzira kuti zvakataurwa muri muroora ndio zvakaitira kuti mwana ayamwe. Saka ndio zvino mwana ayamwa kudaro. Saka zvinoreva kuti ichokwadi kuti ndio zvaikonzeresa kuti mwana asayamwa. Ende chinhu chinonzi munhu svika kupa kupupura kusvikira vanhu vataura kuti izvo mwana akwanisa kuyamwa, chinenge chiri chiviri kana chinhu chakanaka. Ina handizivi muri yeZimbabwe, ndiri ngokuudza. Handizivi. Ndiri ngokuudza. Muroora akachibva ati regai nditaure, apo munhu anyanya kubvunzisisa. Ndamai vemurume vamwene. Muroora akati mama regai nditaure, handidi kuvanza, handidi kupomerwa kuuraya kana kukonzeresa kunzi mwana afa nekuda kwangu. Ine ndichiziva chiri kukonzeresa. Zvandikutaka kutaura kana zviri izvo mwana achayamwa, ndokubva ati bvo, ndobva ati rikiti bvo, ndobva ati mara, achibva taura. Ataura akati bamai, muridzi wemimba yandinayo, wandinoziva kuti wandakaita naye nebonde, zvine kodzero kuti panogona kubuda mwana, ndivatezvara murume wenyu, baba vemurume wangu. Handizivi muri yeZimbabwe pachivanhu chedu kwamuri ikoko. Pachivanhu chedu kwamuri ikoko. Kutangira ipapo munoti kudii? Mwana wevanhu akaroorwa kubva kumba kwake, anochenjanwa nemukoma nemunin'ina nababa. Baba mwana akaroora ari kupinda mubedroom naye. Baba vemurume akaroora baba vemwana vari kuchinjana. Munin'ina wavo vanhu 3 vese kuchinjana, munhu mumwe chete wavakaroora. Kusvika patezvara pakupa munhu pamuviri, nhasi akatozvara pane mwana izvezvi. Izvezvi pane mwana aripo, kacheche kari kuyamwa. Ende paakangopupura kuti baba vemurume vangu vatezvara mama, ndobva zvangoti rikiti bvu, mwana achibva tanga kuyamwa. Munoti kudii muri yeZimbabwe? Regai ndikuzivise muri yeZimbabwe. Pakataurika zvinhu izvi, murume muridzi wemukadzi anga aripo achitodzwa kuti baba vako, baba vangu ndo vakarara nemukadzi wangu, kupinda pamubhedha, kubvisirana hembe, kurara vese vasina kudzivirira kusvika vaita mwana. Zimbabwe ndokusiyira ipapo, ndokusiyira ipapo. Munoti kudii? Munoti kudii Zimbabwe? Chivanhu chedu here, kuita here, hunhu here, kuvabereki vemwana akachinjaniswa uyo. Hongu muroora anonzi kwakaita hunhu, makaita makuna kurara navatezvara. Haana hunhu yese. Asi vabereki vemwana vanoti kudii? Kana mwana akaroorwa nemunhu 1, dzimwe dzenguva hakuna mari inoshamisira vakaenda, but rudzi rwese ruri kumuchinjana kusvika pakumpa mwana. Wacho wavanoziva kuti ndiye akaroora mwana wavo haachisiriye muridzi wemwana. Vanofanira kuita sei? Tinoseka namosinge rugare muri yeZimbabwe, kurodzana pfungwa. Kana tozviita sei, zvotongeka sei, zvotaurika sei, vamwenewo vakushevedzera kuti muroora huna hunhu. Unganditorera murume pano, hongu haana hunhu, ko murume wava nehunhu here?
vanhu vachinodhumana kumbe kwemuroora kureva kuti varume ava vaibva kudzimba dzavo vachienda kunonyenyera muroora, apo murume dzimwe dzenguva ari kufamba ari kutsvaga chikafu kuda kuponesa mukadzi wake, apo ari kutenderwa nekuseri. Ende nhasi paazvinzwa kuti vana baba vake vachinjana mukadzi, anovaita sei? Ovaripisa here vari vana baba? Ko mangwana vakati hatikuitira chikaranga, wapomoka matiri, watipa mhosva, kunyange chioneka anoti chii? Woti kudii mwanakomana nemukadzi akatorwa nana baba vese? Baba munini vari kushevedzera, hongu muroora ndakadanana naye asi mwana asi wangu. Chikave chokwadi apopura. Baba vari kushevedzera kunzizvo mwana ndiwo waridzi wemwana. Tuzuzuzu vatarisa Zimbabwe, urivo mubereki wemwana waiti kudii? Toti kudii nenyaya iyi muri yeZimbabwe? Tatenda.